kubva pakauya gold coin rate yakabva yaita stable kurifara nazvo kuti rate haichakwire for inflation nekuti rate karamba ichikwira vanhu vanenge vakuita matambudziko akati wandei pamusoro pemari saka sikuzvifaririra asi dambudziko riripo nderekuti gold coin hazisi kuti zviri kushanda rinoshanda sei ndopane mubvunzo wedipa ndo hasi kuzvinzwisa zvegold coin tinofamba sei ndiri kuti kunonzwi kustabiliza kwemarates kuri right hazvo akona kuri normal of which in the system mari inenge yakusatendereka manje hatisi kuti mari inotendereka because of marates ari kukwira no toda kuti zvinhu zvinge zviri right but zvobva zvaita stabilization zvisingazongolide kuinflation for the meantime hazvona zviri right of which tikufesa machallenges ekuti even mabond haachawanike change yakutanga futi kunetsa which means kuti zviri kufosa futi ndinogona kuzofosa futi kuti zvimaretsi futi zviite sei zvikwire nayo kuti mari yachona haichabatika haichatenderekewo iko zvino munhu ari kungoti kana kuti rate mabhondi wakukwanisa kungopuhwa kana 600 mune mwari ngochinja anenge achinzwa kuda of which macash crisis akazowandisa manje zvinobva zvazvomboita zvakasei zvakaitika last time kuti tikufesa macash crisis then tozotanga kuzorowa mapercentages wo futi kunze kana kuti like uri kuda 600 bond ya being forced kunoisa kana kuti iri 800 RTGS or 900 RTGS somewhere somehow kune rimwe side zviri right kune rimwe side pakashata kunyaya yegold coin unoyatsonzwisa kuti zvinofamba sei gold coin handiri kunyepa ndinyazonzwisa kuti zvinofamba sei because kana kurionawo kana kuti ndirizive rakamira sei kana kuti ndimbonzwa kuti mameasurements achona akamira sei kana kuti rikuwanikwa nani handizivi kuti currency yemunhu wese here kana kuti because hatisi kuziva kuti rikuwanika nani zviri kumbofamba sei